Mapurisa aya atanga futi kusunga vanhu zvisinganzwisisike. Kusangana zvekare kwatiri kuita nemi paKulen TV muri yeZimbabwe. Nhasi tiri kudzoka kwamuri tine nyaya yatiri kutambira iri kunzi over 60 students have been beaten, injured and arrested by the riot police at Zesa National Training Center. Ndo mashoko atiri kutambira kubva kuZinasu. Ayo mashoko ari kutenderera iko zvino nemifananidzo yese yamuri kuona iyo. Pari kutaura kunzi mapurisa vasvika vakasunga vana students ipapo vanoitwa vana veZinasu. So ndiri kusangana zvekare nyaya iyi iri kuzokomendwa ichitaurwa nauyo vanoitwa Gift Siziba Ostalos, avo vaimbova mutauriri webato Citizen Coalition for Change. Vari kuti we strongly condemn the unjust arrest of over 50 Zinasu student leaders who were attending their annual conference at the Zesa Training Center. The regime's action are a blatant violation of the students' rights to freedom of assembly, association and expression. Instead of supporting the next generation of leaders, the regime in Harare is choosing to silence and intimidate them. Ndo mashoko ari kuzobva nekuna vaGift Siziba Ostalos. Ndo situation iri kuitika iko zvino muri yeZimbabwe. Kusungwa kwemastudents ndo kwatoitika muzuva ranhasi. Iyo ndo riot police yacho yamuri kuona iyo irapo iyo vatorwa. Zvikonzero zvizhinji zvichazozivikanwa kuti chazoita kuti vanyatsotorwa chii, asi panapa vari kunzi vanga vaenda kunoatenda musangano wavo wavanoita kuZesa. Vari kunzi vane annual conference, musangano wavo vanga vachida kunoitira kuZesa Training Center. Ndobva vasvika pavasungwa ipapo. Ndo situation yaitika. Ndo nyaya ndakakubatira zvekare nhasi pachannel penyu paKulen TV. Kusazivawo kana uchangotanga kusvika pana pari first time yako, gara wasubscribe, ukomenda, ulike, ushare. Toramba tichidzoka nedzimwe nhau tichikuzivisai zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe.